Monday 19 August 2024 makabatsire kwa vatereri manyama. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekuri barikani kwadi mamukasei kwa matima na wose nyika ino munyika ya Zimbabwe kusanganitsira nekunze kwa nyika kunyangwe bari kwa kati menzimbo ya heaven bari kushevetera kuti mukati mechimuti taifanira kufamba mune zvakarurama chikwanzero chiri kufamba ndikati chimuti ndechenhefenyuro chenyika asi muri Zimbabwe ndinadzo pano dzandakakubatira chipinda muchirongwa posho kuna segment part 1 zvandakabata ndezvandinazvo zvandiri kufamba nazvo ndiri kufamba muri Zimbabwe ndine ma-updates edzimwe nyaya dzatakaita kumashure kusanganisira dzimwe dziri kupisa dziri kutanga pazuva nanhasi dzinobva kwamuri dzoda kutongwa nemi dzigogadziriswa nemi imi zvakari mugwa zvakanaka tigorarama senyika pamwe chete nevanhu vanorarama upenyu hwakanaka asi muri Zimbabwe chandoda kukumbira mukoma KB ndokumbirawo kutenda tigobatsirana kutenda vana veZimbabwe chimuti vari kubata chimuti vari kubata Baba Isa vari kuchiteerera vari kumhanya nacho vari kumhanya nacho mukoma KB regani kuti izo sando dzenyu kuti po aiwa rambai makadaro icho kwadi muri Zimbabwe mukati meweekend vamwe vakawanda vanga vane mabirthday day vanga vari mukati mekumhanya vamwe vachibayorera michato nezvakasiyana siyana nyaya dzandakabata nhasi pazuva ranhasi ndine nyaya yekubhinga mukoma KB auto nyaya yekubhinga ndiri kutaura inyaya yemurume akaba mombe murume ane vakadzi vanokona kuita vatatu nevana vasere akafa nenzira yekusungirira asi kuzvisungirira kune nyaya pakati yekuti ane zvaakaba zvaangazike nekuti anazvo asati aenda kumapurisa angazviyenga. Baba Isabero ndine nyaya yemukati meguta reHarare inorwadza inosuwisa yemwana akawanikwa ane mwedzi inokwenda kuita mumwe chete akawanikwa zvikoro zvisati zvavharwa akadonha ari parod mushure mekuti one day asina kudzokera kumba akazowanikwa akafa awanikwa akafa ndokutorwa nemapurisa ndokuendeswa kumochari achibva amirira kunzi aitwa postmortem iko zvino musi weFriday last week ndokuendeswa kupostmortem aendeswa kupostmortem achibvadzura kuti anovigwa pakuenda kunovigwa zvakaitika ipapo mhuri yeZimbabwe pakachema kiti ikaungudza ikabuditsa musodzi kusvika yakuonekwa paguva ichiti musati baisa vanhu vasati vapinza kofini muguva yaidonhera muguva yadonhera muguva yodonhera nemachi yotarisa mudenga yozvimesa irimo then yoroshiwirigindifo kiti katsi kuchema kubuditsa musodzi kwandiri kutaura mhuri yeZimbabwe kana tiri mukati medhorobha hatingovigi pese pese tine nzvimbo dzatina kunovigira ikoko asi kiti iyi ine munhu akahaya taxi kuti azotakurwa nekiti yake vabude achibuda pakati pevanhu mira ipapo hodon iripo ndine nyaya yekumukumbura yevanhu handizivi ndambozama kuti ndichauya nayo but vanhu vanhu vanoshanda nemapurisa kumamisha kunzvimbo dzatinogara kune vanhu vanoshanda neZRP yekuti munogona kuvarespekta munzvimbo nokuti ivavo vakasvika kana kukamba vachiti ndauya nemunhu vane mazita vanozivikanwa neighborhood watch committee vakabatwa nemhosva dzekubambudza nyika ino ndine nyaya mukoma KB yandiri kumirira kupedzisa pazuva ranhasi yandakataura yekupangeti nyaya yekupangeti yaiti murandakadzi haiprofita vanhu hachiti musi wakati unofa ende chokwadi vanhu vakafa kusanganisira vanhu 4 kutaura kuno kwatiri kuita murandakadzi akashimedzera achiti musi wa17 inini ndo pandiri kufa pandapedzisira mhuri yeZimbabwe musi wa17 wakasvika mai ava havana kufa vanhu vakataka kupeka kuti izvo vakanongedzera vese vakafa but yese asina kufa nazviro ndokuita serious ndokusimudzwa kubva panzvimbo kubuda kweranhasi nekwedamirira kuti iye ari papi asi vanhu vachiti iye akanongedzera akaudza vanhu vakafa sekutaura kwaita akataura zuva rake rekufa but why asina kufa ndonyaya iri kubva kubhangeti ndonyaya mangonzwa kuti Baba Isabel vakagukuchira vakadzibata chako kungogara paNational FM vanenge vachida kuzokubatai kuti vakupe nyaya pamwe chete nekutsvaga nhemba dzavabatsiri munobatika papi icho kwadi murisema regani ngopesanika maka pabhangeti mukoma KB kune vamwe vanhu vanoutungamiriri wezodzo unobva kuna Mwari kuna kansela kadzi mukoma KB ari munzvimbo yekubhangeti kungori nekereke rakati amaitaka kupiwai ndikansela kungotaka kuwaridzirwa mazambia pachechi kunzi famba tiri kungopemberera kuti munenge munogona apo mukoma KB havaziriwo vakange vari kansela munhu angari kansela murume wamai ava murume wamai ava achibva apa taakuda kuti takuenda kunokonesa vakansela zvikanzi nevanhu zvagara zviri munzvimba menyu
imi mama imi ndima takutora kuisapa ndobva takansela ndobva nga vakuitwa izvozvo ivo pachavo ifirst team yavo asi vanga kutowaridzira zvavari kuita ichokwadi muri yezimbabwe ndichataura zvakare zvinoenderana nekumhondoro kune moto wakatsva ukapisa imwe musha vanhu kusara vasida zvino asi kune utungamiri hwakazoenda zvinochema ipapo asi vakazosiya shoko rokuti veduwe musashandisa moto munouraya vanhu. Tinotenda 5 minutes past 10 nyudza igeto pfapfaidzai chokutanga nacho ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza dziri kuitika matima nawo senyika ino paka Harare semuharare chiri kuti kudini ichokwadi muri yezimbabwe zvanga zvisina kumira mushe mukuru wezimbabwe kune imwe nzvimbo yemakuva inovikwa vanhu mukati meguta reharare mushure memwanakomana akafa panguva yechikoro kutaura kuno kwatiri kuita angave nemwedzi mumwe chete mukomana uyu haana kuuya kumba anga ari makore andita grade 5 haana kudzoka kumba asina kudzoka kumba vakaenda kumapurisa vakareva vakazama kutsvaka vakaenda kuchikoro zvakare vakashaya mwana uyu asi mangwana makuseni vakanzwa vakutumirwa shoko rokuti pane mwana wanikwa panzvimbo yakati asi location yakawanikwa mwana uyu haisi location yaigara mwana uyu akazoonekwa ari kune imwe location vakapupura kuti aiwa mwana ndewava mwana akatorwa akanzi iye ngaaendeswe kwakuti anotiwa postmortem achibva anotiwa postmortem asi ndina urombo mhuri yezimbabwe hapana chakawanikwa ende mwana uyu angasina kubewa nebanga angasina kutemwa kana ronda kana pakabuda ropa akaenda kurutsa asi akaonekwa akafa akatonyura arize mwana aendeswa kupostmortem maresults ndovanawo havana kuisa kududza maresults zvazodaro mhuri yezimbabwe yasvika zuva rekuti mwana apedza kuti postmortem anofanira kuti ane kunovigwa mhuri yezimbabwe vakuenda kunoviga mwana zvakaitika zvachona vanhu vari parufu pamba zuva rataka kuvata pamba hapana kurarika pachichema kiti dziri kunze kwemusha dzisina kusvika murwadzi wangu kiti dzaichema wangu kiti dzainzwa nevanhu ndipo parufu pakaita kuti vamwe vanhu vatizi vachipinda mudzimba asi nenyaya yekuti pakawanda vanhu vakawanda vakaungana vakarara vakaungana nokuti machemero aita kiti idzi dzaichema dzichibva masaidi maviri imwe yakachema uku imwe ndodavira uku asi machemero aita kiti idzi dzaita senge vana vachechi zvadaro mhuri yezimbabwe mangwana makuseni vanhu havana kumira ndokuramba vachenderera mberi nebasa vakuda kunopiwa musha ndokutakura mutumbi nevehukama vachiita badview vakaona zvakanaka asi chokwadi chiripo ndechekuti mwana uyu aita sokunonzi mumuromo make maibuda hutsi mushakavu mumuromo nemumhuno maita senge munooneka mist kana kuti senge hutsi uri kubuda mumuromo ndokubva vatakura ndokubva vaenda nemwana uyu anga asikagari namai vake aigari nastepmother achigara nastepmother mai vake vakarorwa mune imwe nzvimbo vakashevedzwa vakauya ipapo mai vacho vauya ipapo pavakatarisa mwana wavo ndokubva vafenda vachipedza kufenda kudaro ndonguva yakatanga kuti mumwe muromo memwana makuoneka senge muri kubuda chii sikubuda hutsi zvikaza ndinoviga mwana ndokubva vaenda kumakuva vachinosvika kumakuva mhuri yezimbabwe vanhu vakaungana vanhu vachiita munamata kiti yapakapaka yapindira iri 1 kiti yataka kuchema iri baba iri mukati mekuchema vanhu vese paitiwa munamato vakazo hapana munhu akapedza munamato akasunura munhu wese anga akutarisa kiti ichichema iri kumakuva panzvimbo pandiri kutaura nzvimbo yake ine vanhu vanokwenda kuita vatatu vakanga vachiviga vanhu vavo vamwe vari apo kiti yakataka chichema iri pakati ikapedzesera yakufamba zvishoma ichipara makumbo ichita senge munhu ari kufuka senge mhuka iri kufuka mwena ichikaenda ivhuru kumashure ichifamba kunosvika yanosvika padhunduru reguva riri kuvigwa mana uyu ndo pakataka kuziva vanhu kuti kiti pairi kuchemera ndi apa asi vanhu vaiviga mana uyu vakaziva kuti chiitikocho chinogona kunge chiri chiri chikonzero nhasi hatina kuvata zvakare nechii nekiti inzwai mhuri yezimbabwe vakamira zvikanzi nevamwe vehukama vatorana vaenda pasaidi toita sei kiti dzachemakomba idzi yauya kuguva toenderera mberere zvikanzi nemamutatenga musha vachipedza kudaro kiti yange yadonhera muguva yadonhera muguva ichibva yaita senge yafa yakaita mazhi makumbo mudenga musoro wakatarisa pasaidi yakadaro yaizvimesa yaita senge iri muchimbuzi ichiitira mugomba imomo vanhu vamira nguva yakareba toviga here mwana pane chiitiko zvakare chakaitika kukofini remwana kuita sekunonzi rasheka zvokuti vanhu vakatonzwa kuti kofini rasheka iri kuti kututu vamwe vari kusadhira kukofini vanhu vamwe vakamuvwa hapana kwese kutira pati munhu wese anga kutarisa ikoko pano zvinhu zviviri
kofi ni padhuze paro pakuratidza dzirasheka muguva mabva maita chi mabva maita kiti toita sei inzwai mhuri yezimbabwe kiti yakabuda muguva zvisina kunzwisisa nemunhu ikaonekwa yakunze pana mai veukama wemwana inove hanzvadzi yababa yemwana uyu but kwete muimba inoberekwa mwana uyu kwada baba mukuru nababa munini amai ava vanozivikanwa vachigara kune rimwe guta risiri guta remuharare asi vari mufamily umu amai ava vane mabhizinesi avo murume wavo akafa asi vafiri akaita murume wavo zvakare akawanikwa zvakare parod akadonha mushure mekushekwa nguva yakareba kwemwedzi wese asingawanikwi ndokuzowanikwa munzvimbo imomo akafa ari pasaidi perod asaita mwedzi asingawanikwi mai ava vakaenda pafoni vabuda pane vanhu ndokuenda pasaidi ndokutanga kufona varipo ipapo ndokudzoka vachiti kune vamwe zviri kuitika panapa zvakaoma mashura toviga sei mwana ushu izvo zvakazviri mukati mekuti wana mai vamukoma kb zvakazobuda pachida kuti zvavanga vachitaura vari kungokomenda zviri kuitika panapa asi zvavanga vachitaura pafoni zvakazoonekwa amai vane motokari yemhando yepamusoro asi haisi motokari yavakadhraivha kuenda nayo kumakuva vakapindawo mota dzaitakura vanhu mota yawo akasiya kumba danioroshi uri penefo wakachiwema kemenekasha ine tifo tiri kutuka nere wadaiti muri yezimbabwe inzai zvakazoitika zvaitika kudaro hapana kuita 30 minutes pakaita munhu akafona zvakare amai ndokubva mubva pano ndokuenda pasaidi ndokushevedza umwe munhu ari pedyo zvikanzi iwe ndikada kudirekta munhu panapa ndinomuti ndipapi ipapo vanga vachiviga mwana kupi vanga chiviga mwana kumakuva ari mukati muguta reharare okay right muharare ndobva kwadaniwa munhu wechikuru akambodanwa apa munhu akambotungavira vanhu munzvimbo iyi sakansera asi iko zvinozvo hachisika haanogona kurondedzera nekuti aonzera kati kushiyanirei munhu anoziva munhu akamutungamira nzvimbo ino ndiye akati allright makadai hapana kuita 15 minutes panga pasvika taxi payakasvika kiti yenge isachemi yarara zvayo zviye zvayamboita muguva zvezva zii kuti iko zvino zvanga isina kurara nemaji yarara nesaidi senge katori kuhope kachifema mai ava ndokuenda pakiti ndokusumudza kiti kunopinda mutaxi taxi chisumudzwa maitiro vakaita manje havana kunopinda mutaxi vachiratidza taxi driver kuti vari kupinda nekiti vakaputira taxi pazambia yavanga vakasunga vakaputira kiti pazambia ndokunopinda vachingopinda mukoma kb kakiti furakocho waru panze ndokudzoka zvakare muguva amai vachibva buruka abule bevaburuka swana taxi driver ndozvo mandishedzererezvo chii zvikanzi nevanhu iwe uda kurombeswa here uri kuonera chinhu zvauri kutakuriswa taxi driver akadzoka mukoma kb akatanga kuti amai ini ndakudzokera ndipei mari yangu amundishivedzere zvinhu zvakadaro ndipei mari yangu taxi driver akaenda akanomira nevanhu vaviri vatatu ndokuzodzoka kupedzera asi zvakaratidza taxi driver ndezvekuti vanhu vakamira navo vane zvavakamuudza taxi driver achibva ati mama aiwa no problem sinzi ndisina kuzokutakurai regai ndidzokere ndokubva adzokera mukoma kb kiti amai vakabata kiti yavo ndokuisa pazambia pavo ndokuibata makumbo ekumberere kumashure yakarembera kufamba senge vakatakura chinhu vachibuda pavanhu vachitoenda apo kofini haisati yaiswa muguva vanhu vakanga varipo vanhu vandi kutaura mukoma kb vanhu vakaswera kumakuva zvikanzi nevamwe hatizi kumira kuviga tichaviga mwana handiti mwana akafa tichaviga mwana zvikanzi nevamwe ndianani waanoziva vanhu kutaka kuita mafoni muri yezimbabwe regai ndikuudzei vanhu vari kurarama munyika umo hakuna munhu asingaende kuvabatsiri munhu wese ane nhamo dzekumba kwake vanhu vakafona mukoma kb pamakuva pakasvika vanhu vanokwenda kuita 7 vabatsiri vomunhu mumwe aifonerwa nemumwe 7 vasvika ipapo vainamata vane zvavaita kofini isati yaiswa muguva kuchibva kwaita 1 zvikanziswa no
varume andisuda kukudzai manyepo yamatanga panapa iyi yange iri secret yemunhu but nhasi zvabuda anditi kiti haina kufa yaendwa nayo kiti yaendwa nayo ihondo iyi iyi ihondo iyi nhasi panapa kumana dzorerai munhu zvinhu zvake munhu upi munhu aita zvinhu zvimodzorerei zvinhu zvake wonguti kuti munhu but panapa chiprofita mese matozara nacho zvaitika panapa maakutoziva kuti honzere zvinhu zvakaitika zvakamira sei saka takutaura zvedu but zvakonzeresa zvinhu izvi muri kuzviona amai vamukoma KB vane shop yaifanira kuvhurwa musi weweekend ishi kwavanogara shop haina kuzovhurwa nokuda kwechii kwemariro okay shop mukoma KB vanhu vaita zvavaita kusikanzi hongu zvese maita izvi but kana musati mauraya chikara hapana kwamuri kuenda zvanga zvichida kuti wapa mwana uyu hazvina kuitika wechibenzi basa remunhu uyu harina kubudirira kuti ribudirire anofanira kuuraya mumwe futi nokuti chikara checho chipenyu zvatakuita pana padzorerai munhu zvinhu zvake zvinhu zvipi zvinhu zvakaitwa pamwana uyu ngazvidzorerwe kumuridzi kusanganisira nyaya yekiti hakuna munhu pane anoziva here kiti ndeani kusanganisira manebhari manext door kati aiwa hatizi kiti kadaiso vanhu vachibva vadzokera kumba vachinodzokera kumba wanike tete vaya havana kumira pamba varova pasi motokari yavo ende vanhu vanga vari kumba vari kuti havana kumbodzoka gara vadzoka kupi kumba vadzoka kumba right motikari yange ichiri kumba motikari ichiri kumba ndokurara havana kudzoka nezuro sande paka tete vapindira pasara vanhu mahwaniwanika vamwe vari kudzokera vanoenda kumabasa nevemukama vamwe vakatogara meeting yekuti toita sei pane zvakaitika tofanira kuti tifambe vatete vachibva vapindira ndokuti akupopota vachiri uku muri kutipulana ndindakauraya mwana here inini ndindakaita sei vakubvisa hembe amai vamairo mamwe madzimai onai pane vanzodzi dzenyu kune vamwe vari munzvimbo munomu chii chamuri kuita zvika muri kundipulana zvikanzi pamakabva kumakuva makataura nani maenda pafoni muchidzoka muchienda pafoni muchidzoka mukashedza text sose taisha kiti ndimakatora kiti mukabuda hakuna kakutevera nekuti chinhu chamakabata chinovhundutsa ikozvo zvemadzoka muchiti muri kupulaniwa ndiani ari kupulana zvikanzi zvisi zvamuda ndiri kuziva zvikanzi nevanhu no problem mubatsiri kanga taura kuti kana vadzoka hatidi kana munhu anomukwazisa but nyaya yakatika mistake ndeyekuti mai pavakatanga kubvisa hembe madzimai akamhanya chinombudikira vanhu zvacho zvakataura kuti musagumana nemunhu uyu mukadzi akaenda kunoputira mai ava achida kupfekedza Zimbabwe achida kupfekedza Zambia ndokudona ndobva dona ndokufonera mubatsiri zvikanzi asi maguma here mai vaya uyai kuno mubatsiri nemumarara ndokumhanya kuke ndobva ndati musagumana namai ava mai vachibva vatora mota yavo vachibva varuwa pasi ndine urombo muri yeZimbabwe pazuva ranhasi ratiri kutaura mai ava havagari mukati meguta reHarare kwavanogara vamuka vakafa vakagara pasteering vari mumotokari yavo vachitaura kwahama vana musevenzi wapamba pavo achienda kuti iye anovatarisa vanoti vakanzwa mota ichisvika usiku kubva ipapo ndopavaguma kunzwa kuseni vachiti regai chitarise vari kuona munhu akagara pasteering akafa ipapo vakonfemwa here kuti tete ava vashaya nemadoctors mukoma KB kwatoshedzwa polisi kutaura kwandiri kuita vauya nekofini ravo ndokutakura mutumbi ndokuenda nawo kumochwari chinove chiratidzo kuti munhu aita sei afa chauraya mai chii ndochavamiririra kunzwa but ivo vane nyaya yavo kuti kwatakabva nekusvika panguva ino ndo zviri kuitika naivo havazivi kuti auraendera nanhasi neniwo ndira kunzwa kuti mwana uyo kufa zvakaire pakutanga akafa nei hei muri yeZimbabwe ndechemuharare ichi iharare amai ava vanogara kupi tete ava vafira mukwekwe vanogara kukwekwe amavheni paka nyaya ndoda kutaura pana pamukoma KB ndinzwirei muri yeZimbabwe kukanganisana nekunetsana kwevabereki panorovana mabhuru chinokuvarai sora huswa husina chaunoziva pane mwana abva kumhondoro nhasi mwana komana ane 13 years dzekuberekwa ari pamusoro pebhazi azoonekwa vamurengi
pane bhazi rabva kumondoro richiuya kuharare paka mumbare right but conductor noti takati chiona vanhu vachingoti pamasaini tikadaka mabhasi okuti pane munhu ari pamusoro apo achibuditsa musoro sekambudzi kari kusaga vosoro vebhasi mwana uyu mukoma KB abva kumondoro kunonzi kubumbe village chikukwana ane 13 years dzekuberekwa ndabvunza conductor kuti imari kubva kubumbe kwanzi $6 kuroti makilometers mukoma KB ari pamusoro pebhasi ndichitaura nemwana uyu anoti pana amai vandanga ndinawo vangoti kwira ndosaka ndakwira but tazotarisa mwana mukoma KB ndeta nguva yekutaura naye mwana ari jangi kubva mukufeka kunosvika panguva yekuti mvura chaiyo akapesa kuchikadeni ari toratidza kuti zvakare anga ane chando uye nzara baba Isabel bhazi rinenge richifamba ari pamusoro pebhasi achirohwa nemhepo saka ngonopinda nokuti pakati pemasaga ipapo kakamboda kuona kombosimudza musoro ndopakashorikwa nevanhu vanokedzera kuna kuti achasi kuziva so vakutodzika pandipo zinoti pane munhu pamusoro mwana anoti baba vangu vari kusevenza kune imwe basa riri kumondoro amai vake vari kuSouth Africa anogara nambuya kureva kuti abereki ava vakasiyana chinova chimwe chinhu chinoratidza kuti ende conductor anoti nezuro zvekuti tiri kumbokirina mubhazi ndakatomboona mwana uyu atombopinda mubhuti panzvimbo ishi kureva kuti pfungwa dzake dzakagara chidauda sei kubva ada kundobva sei ndoramba ndiri mumondoro but baba Isabel muchimubvunza kuti chii chakupaka kuti ukwire pamusoro pebhazi ubve kumondoro uye kuno kuharare ati kudini kwanzi ndanzi enda kwira bhazi uende kuna mai vako nemukadzi uende kuna mai vako amai havasi kuSouth Africa saka kuno kuharare ndiko kuSouth Africa kuita sekunonzi munhu ari kungoti dai ndangobva pandiri gogo havasi kumubata zvakanaka here muchimubvunza hatina kukwanisa kuti tichaure nagogo nokuti iye mwana pachake mwana mudiki 13 years anogona kugara nezvimwe zvanotaura so tazama kuti tingabate sei gogo angasina foni namba dzambuya vake saka conductor achibva mutora achibva amuendesa pamapurisa so mapurisa vachiti tichaona zvokuita kuti angadzokere here anosvika panzvimbo tonza kuti asvika here kana toda navabereki kunokwe vachaita zvavanoda kuti aite sei aoneke kuti mwana uyu ararama upenyu hwakanaka muchimubvunza ari kuti baba namai vakarambana baba namai vakasiyana vakatosiyana anotogara nambuya asi baba vanoshanda zvakare kupi zvikanzi baba vanoshanda kungezi ya panoda kuzonzwisisika kuti chii chapa kuti mwana uyu abve kumondoro auye kuharare achida kuenda kuSouth Africa kuna amai kuti hasi kubatwa zvakanaka here kana kuti chii so ndo panataura baba kuti panotungana mabhuru chino kuvaraisora kusiyana kuna amai kana kuti kuparadzana kuvabereki vana vanotambudzika vanosara vakungoita yese ndo zviri kuitika izvo ndoramba ndiri mumondoro mukoma KB mumondoro last week makaita moto wakapisa kunosvika wanopisa pane imwe family musha dzimba dzikatsva dzikaparara asi vanhu vanazofa zvavo asi ndinotenda mukoma KB pane umwe utungamiri wapamusoro honorable Chamu Chiwanza vemondoro mubaira constituency vakakwanisa kusvika pamba apa vanhu vanoshanda nemoto tenge maisa mafaya yekuti kana moto wafamba usazoenderera kumberi chikonzero unokonzeresa wangu vanhu vana kufa bhadha rototangira vanhu pasero avachisina chokubata avasina chikafu avasina zvokupfeka uyezve vakazosvika pane imwe kereke zvakare yanga iri mukati mekunamata vachibva vachivedzera kuti aiwa iniwo zvangu ndine kubasa kwandie ndichienda asi kuti mabasa akwiririre kubva kumutungamiriri wenyika nezvese zvinoda Mwari pakati ndichadoneta 1000 bag dzangu dzesimende kuti munamatirewo pakanaka mashoko basa riri kubatwa na honorable member of parliament for Mondoro Mubaira constituency honorable Chamu Chiwanza tinotenda nebasa ramakabata usakanganoka baba Isabel kuti pane vamwe vanonzi ma MP ma missing persons anditika vanovhoterwa nevanhu wobva nyangarika wobva disappear vanozodzoka kuvanhu kana kuda kuvhoterwa aiwa izvo vanoda kufana kukopa izvi yes ndo zvinokopwa izvi regai tiudze vanhu kuti imhosva kubatidza moto
kutamba nemoto, kupisa masango. Environmental Management Agency EMA inozviziva uye iri kuramba ichifambisa kamashoko kubudikidza kane kuma road shows atiri kuenda vachiuya pano pachimuti paNational FM vachitaura kuti aiwa kana wafunga kupisa moto taurira vamwe vemunharaunda, make sure kuti zvese zvinofanira kunge zviripo zvitoripo kudhara kusanganisira mafire guard nokuda kwekuti kana moto ukazotiza mhepo ikauya unotiza munobetserana kuita se kudzima. Saka please vanhu ngatirege kutamba nemoto. Tinoziva kuti mwaka wemoto wasvika asi ngatirege kutamba nemoto. Pari zviro kababa Isabel ichi chemuHarare mati mwana komana uyu wemugrade 5 anga asingaonekwe kwenguva yakareba sei. One day chete akangomuka asiko kuchikoro kubva kuwana kuchikoro ana kusvika kumba ana kurara kumba akazowanikwa mangwana acho. Vamwe vana vakutobva kuchikoro futi ndo pakazowanikwa mwana. Smart baba Isabel. Muka inonzi katsi. Baba. Ikaita chimbuzi inofutsira. Yes. Ona katsi chizvimesa ameno zvakaitika. Baba Isabel. Chakapa kuti mwana uyu akwire pamusoro pebhasi inzara. Achibva kumusha kuna gogo. Dedi vari padhuze ipapo achienda kuHarare kusina hama. Ari kuenda kupi? Icho chinomboita kuti munhu asvikire pakuchengeterwa mwana wake iye achirarama chi. Tete avo vanoroya pachena komukadzi akabata tete pavakasvika pamba vakadona havana kufa here. Ndinonzi Roni Gurure ndiri paGlenville 3. Hana kufa mukoma kepi akashevedzerwa mubatsiri achibva abatsirwa ya pakaipa. So tete pavakanotora motikari yavo vachibva vadzokera kuKwekwe vachisvika kuKwekwe havana kuburuka motikari vachibva vafira motikari imomo pakaipa. Sudzurai chimwe baba Isabel 13 minutes past 11 ndopafika nthawe pali manje. Icho kwade muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza dziri kuitika matima nawose nyika ino paka. Yesh. Mapindira papi? Ndapindira iMarch Central. Iprovince yangu kai? Province yenyu iyi. Iri kuti kudini kuma Central? Inzwai muri yeZimbabwe. Variko vakatumwa kubasa kuti azvinei kuti ndiyana paramura. Vanongobata vachitevera mutemo. Munzvimbo yemukumbura. Nzvimbo inonzi Kamutsenzere. Right. Nzvimbo inonzi Kapiripiri. Kune varume vakaba mbudzi vachibva nzvimbo yekamutsenzere vachienda nzvimbo yekapiripiri. Right. Vachibva vanoba mbudzi dzinokwana kuita idzo 13 dzavakatina. 13. Vatina mbudzi dzavakafamba kubva kune imwe nzvimbo so almost 8-9-10 kilometers kubva kune imwe nzvimbo vachienda kune imwe nzvimbo vachibva vatina mbudzi hombe. Vatina mbudzi izi ndokubva kwanisa kutresa kusvika vabatwa asi pavakabazobatwa vanga vatouraya mbudzi 1 vaita usai. Ndokubva vanzi vabhadhare mbudzi izvi. Right, vadaro ndokuwirirana kuti ivo vanofanira kuti vabhadhare $300 pamunhu pamusoro pezvavaita izvi. Kunyangwe mbudzi dzawanikwa nokuda kwembudzi 1 iyo vaifanira kuti vanofanira kubhadhara $300 pamunhu. Mbavha vanhu vakabatwa vaba mbudzi 13 vakabva kuKamutsenzere vachienda kuKapiripiri. Chokwadi. Vakazobatwa vane mbudzi 12. 1 yafa vaita usai. Vakanzi vabhadhare nani 300. Varidzi vembudzi vanoda kutaurirana. Nyaya haina kuenda mapurisa. Right. Ipapo nyaya ndibva yasvika kune vamwe vakuru venzvimbo kafanana nemasabhuku. Vana sabhuku paka vasvika. Masabhuku aya variko vamwe vanoziva kutungamirira vanhu. Sabhuku akashevedzera akati munomanetsa nenyaya yekuba. Atikurudziri zvinhu zvakadaro. Kana mozoita zvenyu zvokubhadharana izvi nyaya ngaiende kumapurisa. Kana mozoita zvenyu zvokubhadharana asi nyaya ngaiende kupi? Kumapurisa. Paita njivya paita mbavha. Nyaya ndibva yasumudzwa ndibva yaendeswa kupolisi. Mapurisa vachisvika kutungamirwa pamusoro chavo chivosumuka vachibva nzvimbo vazobata vanhu. Inzwai vanhu vakaba. Vanhu vanoshanda nemapurisa. Vanoshanda nemapurisa pakuita sei? Kune vamwe vanotopfeka uniform. Vatori nenhambe inoratidza kuti mapurisa. Right. Kozoita vamwe vasina namba parisina kuzobvunza. Kudhara vaishedzwa seri kuti akakujairika rekungoti maneighborhood watch committee. Okay. Munotosati munhu wei kana muri munzvimbo kana kukatika chino vandotumirwa munhu achito ende mutowarisipera chikonzero ndiwo vanokwanisa kuita zvinhu izvi. So vanhu vakarwadziwa kuti vanhu vakavabira mbudzi ndo vanhu vanototi kana kwaita mbavha vanonoripota.
ndivyo bado saka zvandiri kuseko ndizvo kuti vanhu mapurisa pa vakauya vamwe vavo avanamboita zviya kuti chichichi aiwa vakati batai vanhu ndivyo vabati vanhu vachibva vaenda navo so chatamirira kunzwa ndechekuti kukoti vakanzi kudii asi mapurisa akavabata nanhasi avamo munzvimbo. Vanhu vangani ava vakabambudze? Vanhu ava i2 ava pakati pavo pane 1 senior akamboba pakutanga mbudzi ndokubva abatwa ndobva hanzi dzibhadhare dziri 2 ndobva abhadhara repo 2 ikona zvino kutsvaga shamari yake ndokunotina za 13 vese vari maneighborhood watch. Saka chasunga vamwe ndiani mani? Aiwa ariko rusunga vamwe vakabva kugamba vakavabata. Ava vanhu vanga vachida kuti vabhadhare $300 yange yatobviswa ire mari kuti yange isati kwakwa kutera vanhu vedu vetinogarisana kuti vavakidzani chichi wati but mutemo kati aiwa mutemo sabwa kati aiwa muno matitungamiriri mbavha atigari nematsotsi vanhu ngavabatwe nyaya yekupolisi taura kuno kwatikete vanhu vakabatwa. 18 minutes past 11 ndo pafika nthawe pali manje pane chemuharare chatsudzura chemwana angari grade 5 akadisappear akazowanikwa kafa parufu rwake pakaita kamadisinyongoro pakaita ka zvinhu zvisina kunzwisisika. Pane chekumhondoro chemwana mukomana ane 13 years uyo angozowanikwa pambare musika ari pamusoro pebhazi anga achigara nagogo ari kunzi ari kuti iye ari kudaka kuenda kuna amai vake kuSouth Africa. Pane chekumhondoro zvekare chekutsva kwakaita kadzimba kusvikira ka-member of parliament we Mondoro Mubaira Honorable Chamu Chiwanza vakabatsiridza. Asi nyaya ndeyekuti vanhu vari kutamba nemoto, vanhu vari kuita se vari kupisa masango kuzoti chekumukumbura neighborhood watch committee vabatwa vabambudzi 13 wani vakauraya kuti vaite usavi. Usavi uhu vakadyira kubasa ere kana kuti vakaendisa kumba? Ndo ipapo harisa kuti shoko riri kuti vanhu vaita sei 1 ndiwe vakazobhadhara havo kapaka Chipinge. Shaku Chipinge chiri kuti kudini? Muri yaZimbabwe kuChipinge kune murume akatema mumwe mukadzi mwanasikana nedemo nenyaya yekuti wandirambirei. Munhu wandiri kutaura akaenda mumako emapurisa. Munhu wandiri kutaura ava ndibaba vakuru muri yeZimbabwe vakaenda kunokombisa mumwe musikana achibva aramba kudaro vakazoenda usiku ndo kunotema musikana uyu pamba paanogara panove ndo paishanda. Mwanasikana vakatanga varepa vachibva vazomutema nedemo asi vakazokwanisa kubatwa nevanhu vabatwa kudaro. Shoko ravo remango mashoko ari kubuda ndeyekuti izvo vaiti ini ndaimuda sei yakandiramba. Muri kuti baba ava vakura vane makore anosvika papi? Vari pamakore anodarika 30. Yes. Vakasvika vakapfimba musikana uyu akaramba achibva aramba. Musikana uyu vachibva vamurepa vachibva kautsominga vakazonomutemera kumba kwaanogara. Anogara nani musikana uyu? Anotoshanda paitoshanda ipapo ndo pakamutemera ende akazoonekwa kuti uongororo hwemunhu uyu akanga tanga atoita sei arepwa vachibva vazomutema. So tisingazivi kuti kutema kwavakazoita vaida kuzama ere kuvhara umbo wokuti mwana uyu dzimwe dzenguva achataura ndakaita sei ndakarepwa. Mwana uyu mukuru sei? 18 years. Mupenyu ere kuti akatoshaya? Mwana akatoshaya ngoma kebe. Akatemwa nei? Akatemwa nedemo. Mugotsi. Hey! Baba Isabel. Saka murume uyu akatosungwa. Abati wari mauko emapurisa. Ari mauko emapurisa. Ya zvakaoma. Baba Isabel. Imhosva ere kuti warambwa nemusikana? No baba but andizivi kuti nyaya yekurambwa iyi kana kuti nyaya yekupfimba. Ichokwadi ere kuti pawasvika chete kana wada munhu iye anofanira kutokudawo. Pamwe zvawada paari pauri haazvidewo. Inyaya yekuwirirana. Ichokwadi. Kana pasina kuwirirana hapana. Ndakambonzwa vemutemo mavadana panapa paine mukadzi akaroorwa atobvisirwa mari ndokubva aenda kumurume bhegi risati rapera kubviswa hembe anga atotaura kuti inini panapa ndipadi ndakudzokera. Tikashedza vamwe mutemo vakati aiwa chinhu chokutanga rudo. Kana iye aona pamba paauya kuti zvapari hagutsikane nezvazvo uchimenze upenyu hwese hwaachagara ipapo anenge asina rudo anoitei ipapo? Hapana. But aende munhu hamanikidzwe. Even vemutemo vanototaura wani kuti murume nemudzimai mumba murume unogona kutobatwa nemhosva yekuti wabata chibharo mukadzi wako watomumanikidza asiri kuda.
Andiria maikani andirowe pakatika Simuzambada pakatika Andiria maikan Andirowe bekumbiro Andiria maikan Andirowe pakatika Andiria maikan Andirowe pakatika Andiria simuzam Andirowe pakatika Simuzambada pakatika Simuzambada pakatika icho kwadi muri yesimbo pachadzoka pazora mangwana ndininya inosungisa mukoma kebiku epwethino zuri kune murume akapisa mukadzi kudira petro na iye anga kutopfuta womoto achibva amanya chikonzero kubatika inyaya dzekudana nadzedzi kuti munodanana muchisiyana dzedzi pane girlfriend ne boyfriend kana iri boyfriend ne girlfriend mumwe akabuda mwana mbosera chipinza momwe nekuti hapana murume nemukadzi ipapo pane noise hatidi mirizhonga mudziwa ndininya yekuchitungwiza yamai vakarovana nemwana mubhawa mushure kuti vasangana nemwana sikana zvikanzi uri kutsvaga imubhawa but imakadaro to be continuous tomorrow namba dzenyu dzinoti kudini vanenge vachida kundibata mhuri yezimbabwe munondibata panhamba dzangu inhamba dzisina chipomero ndati nhamba idzi hadzinyadzisi inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 muri yezimbabwe namba iyi inhamba yavakawandirwa ine vanhu vakawanda anoda kufona pafoni iyi kana uchiziva kuti une zvinhu zvaunoda kukumbira kwandiri gara watora bhopo nebepa chikonzero inini handisendi meseji ikoko nguva panenge pasina unotora bhopo nebepa ukanzwa chikonzi ndibhozhori ndikati hongu woshevedzera zvauri kuda kana ndiinazvo ndakushevedzera uchinyora wega uyezve musandifondera neprivate number mukandipa nyaya dzimwe dzengonzero madirection kana kuti pane zvandakangano ndoda kusvika ikoko handikwanisi kufona bheki chikonzero namba yako haina kusara kuroko uyezve namba iyi namba yebasa no time to waste treatment no doubt kungoti ndibhosho wakutotsudzura haisi namba yekuti ndepi zvakamira sei pakamira sei aiwa kutotsudzura sikutsudzura kuindwa national fm muri yezimbabwe ndidzo namba dzacho ndapota musabhipa sa idithi muzimba magume